MKD Mkristo wa kuchenja zoni timu ya kwa Jesu usiko moyo ndashia nitabuda usagununguna lekuti simba amukaka otoramba uchishanda aisha unekuti parino doka vakatarisira chabuda mundima vakachimirira mushinda ndikonese ibaba bandinoshanda ndiwaneje kuisa mundiro nekuti kwandinova ndakasiya kuneshara hakuna maguta ishe vangu vanochemashara ndonoita upenyu wacho mukufamba kwacho patsigare mberi ndopatsigaro mashure chodiwa kushanda trini kuti ubudirire satsvake zvakawanda ngakudzose kumashure saka ndati ndikonese ibaba pandinoshanda ndiwane zvekuisa mundiro nekuti kwandinofa ndakasiya kuneshara hakuna maguta ishe vangu vanochemashara tikitane munhu iburugwa nebande muchinda wotoramba uchishanda mande to Sunday muchinda ukasadaro muri inofanenzara mushinda wotomuka mangwanani apana chinauya wakarara wakagara ndikonese ibaba pandinoshanda ndiwane zvekuisa mundiro nekuti kwandinobva ndakasiya kuneshara hakuna maguta ishe vanhu vanochemashara ziya richabuda usagunun'una nekuti simba amukaka wotoramba uchishanda aishau nekuti pari inodoka vakatarisira chabuda mundima vakachimirira mushinda ndikonese ibaba pandinoshanda ndiwane zvekuisa mundiro nekuti kwandinobva ndakasiya kuneshara hakuna maguta ishe vangu vanochemashara